ndamboya na sachikwira mukomo achinge wandidzinga kuma saka ndakandimangarinekuti murume wangu anga akundifonera kozi nyaya inganzienokoti saka deti rakazouya varisanhasi manheru zvomaseve zvinhu zvinodiwa mangwana okoti naii ava inenge handiri kubasa kunyaso saka kuti ndizokwanisa kuenda kukoti anozokwanisa ndiri kure apa deti rachona rakauya saka murume wangu azinga akundifonera achiita seunge kana kuti pane zvaunge zvakati vakawirirana kuti isusu handisi kuenda kukoti ringa unenge kakutaura ringa unenge kudai kutanga kuti mupidhiro wanyaya iyoyo ndokuti tiwirirane ende mimi hamunoenda kukoti muri kushungurudzira baba vangu achifona na 2 AM kuti mupidhiro wanyaya iyoyo tiwirirane achipopota achidii nyanyatsoyatsauzisa yasaitaura kuti inini kuti muye mudare muno mutsanangure nyaya yenyu nokuti zitezvara vanotsanangura kuti kana ritezvara kakuitai murume nyapopota pauti kudii nyabvira kutanga pakutanga kuti maita kuti inyatsoitika kuti mambanyatsoza tezvara ingo kandidzira kuno odyo yawandinayo wachindidzinga asiwo muno makaramba iwo hauna kudzinga muchihama wapajajimenti iwo wachibva waramba wakati ngatinde kukoti saa waenda kukoti deti rokukoti rakazouya manheru zvinhu mangwana muri kuana deti kukoti ende baba waita matauro akaita wakati nanookoti ndatoita zvekunyeswa unoti waiita zvekutoikoti waita zvekunyeswa nzi unodiwa mangwana okukoti nadeti saka izvo handinozokwanisa kuenda inenge anditori munyazo nekuti ndizozvizive mwana wanga akuzondifonera kuti mimi muri kushungurudzirai baba vangu tizozvidomongi wakuda mari yakawanda kuda kwenyu saka withdraw inyaya saka maitiro akaita akaita sekunge kukoti baba wachona pawakaenda wani kuronga kwangu wakaita kuti kana kuti deti rinonogere kuzosvika pachiri chizova watindekoti nditsanangura zvakazara ndindirutanyazvo ava paakapinda mudare ndoyanga yaine murume anonzifungai mukonza baba achimhangara zvakaitwa mwana wake nachikwira makomo chikwira makomo ndiyakadzinga muroora mukadzi nemurume wakarovese muroora baba ndokuya kwekudzinga muroora ndonyaya yakanga yasimuka asi iyo after mamutonga akabva atonga chinzi afana azobhadhara mabengani 2 koita ne1000 yaizopapushi ndobva ati handizvikwanisi ndakuenda kupi kumusoro ndokunyorwa judgment form rekuti aende naro kukoti saka asika kukoti akanotonga pakutonga ndobva achizonzi adzokoferi kunoku saka mushiri kunge auya panapa tacheka mapepers ake pataona hapana kana chitindo kana chii but akangonyorwa hana chango ingori angotaipa chete asina zviti pasina futi judgment form rekutongwa kwakazoitwa kuti saka tazoona kuti kutaura kekoti aiwa kwaifana kuine tsamba yabva kupi matsamba maletters enyu haasi kuindikita nyaya yasekaiba pari kuindikita nyaya yafungai mukodza versus anzani chikwira makomo vari vari kudinwa kweyo but yake isina kulingisina kumanga saka vazoyaotazoyaneta kuti takutaura nyaya inofana kuenda muviri kuti wabva wachiti isusu hatina kuudzwa date of court wakanga yabva atongwa tisipi saka ava tazova vazonzi endai munotora judgment form kubva paplate of court kuti nyaya iende iwane matongokero yaingaita kuno saka tazoitarisa kuno kuiwa kuti wane wakazothreatenwa kuti nemwana wacho achinzi amene zvaitaura kako wachithreatena maringe nenyaya ipi saka clerk of court ndopawazoti aiwa igarai pasi tiitaure iende muviri kuti iyi yake yenyu nafungai chikwira makomo yomizvimirira yekuthreatenwa nemwana uye ane 18 years akukwanisa kuzvimirira ichanomiririra akati baba wake vachimirira uyu yakuda iye wacho kuti ane manga itaure pacho saka
inini kuwirirana here natozvara venyu kana kuti vamwe inini wacho inini ngati ndaiwirirana nawo asi ndidzinga kwakaita wandichibva apure mabhegi imwe ndomba kwenu kuva nemurume wenyu wacho muri kuwirirana wacho inini ndingangoti tangamireka murume wangu ndaiti ndichitaura naye ainditi tichati tinobvunzana ndinotaurana nasekuru kuti watigadzirise nababa kuti izvozvo asi ndofunga takadhonza zvokuti 3 to 4 months haana kana mbotaurana nasekuru kana kudi kana kuti ro kwandaigarawo ndondazonge ndakuloja ndega kana kuti ro semunhu anga achindida kuti ro haana kumboteera pamba pandaigara ndaingozvigariro ndegawo asi kuraiti zvamauya nhasi mauya naani mauya mega ndiani wenyao mwana wako oraiti muri baba munini saka nguva yese pataurwa apa mamusikuya kugara apa maakutona asi kuziva handisi kunyatsa kuziva kuti zvinoita sei asi mukwasha wenyu munomuziva here wangu mukwasha tinomuziva asi pari zvino izvi kubva 4 months dzirikutaurwa idzi nemiwo futi mbuya ndine mai wake ndime musikana ko zvaasimukapo haana kuudza yanyu uchinzwa zita rake richidaidzwa utangoti zvadaidzwa zita pamwe anongodaidzwa iyo anenge achitaura nemi aiwa isinenge chidambo hwakazara zvakuku zvokuti kana nyaya yenyuka inoendeka ine gwara rakaswatuka manga saka ndopatinoti saka murume munyatsokumgurisa goya nani une murume wako unotezvara wako ndobafika papa ndekuti ichida zvinhu zviri straight kwete zvekutenderera raundi ndo zvatiri kuramba toda chinhu chekuti tikataura tobva tanyatsokuti mwaya kana anochitonga mberi kwacho obvaona chakavhurika pasina problem uchiona manje kudhisaida kuti munhu ane mhosva ndeuyu iwe kutadza kuita izvi sei nokuti zvinhu zvako zvabva uko zvakaswatuka hapana kubhenda hapana kuita sei saka imuri kuti kudiwo nemwana wako ndandozi chikwira makomo chazere baba vasvike kunoga chikwira makomo akandidzinga haana chaangaabvisa kana kutsvagira ipakasi saiwo vakazongoita zvekundidzinga kuti chibva panati ndimumisa anongogara chinina anofanira kuzviora toda kunzwa kuna baba ndomati ndo baba runini baba wenyu chaiwo ngawachitsanangure donzo renyu chairo kuti mukwasha wangu akazonyangadza mwana wangu panzira yakadari ndokuti tione gwara rakavhurika baba pamusoro mhete nauyi makanga maitonga ina baba wacho uyu achemberi ndiye akauya akagara ndobva matoitonga bva matojaja saka bva paita jaji mutomba ranyorwa kuti avhata ndichikwira makomo ndizvo which means yanga yapera because munhu amutana makatopedza kuitonga matoti uyu asogara nemurume wacho vakatodini akatodzimba akatobva pakutogarwa kwake murume arogara kwani kwake futi unoona saka watova imarriage yakatoseparate imi pamanga maipedzisa manga mapedzisa mati uyu ari kuti ndakagara nemurume uyu kwegore ne8 months pagore ne8 months ndokubva mamubvunza mukati sewo pagore 8 months mukati mimi munhu anototika wanga mushanda paakagara negore ne8 months waingodainza wanga mushanda iwana mari ndobva imi mazoti aya ngatimboti $50 but $50 chambe namba yemumakore amakadini amakadini yakazobuda iri amount yacho wazanyorwa judgment kupi kuno vanzi ndachipiwe zvinhu izvozvo zvake saka chikwira makomo akazoti handisi kuda pakubhadhara zvinhu zvipi izvozvo handina kubvutsikana nekutongwa kwamandidini kwamanditi ndakuenda kukoti muzvona aenda kumusorongwa ndokwanzi futi dzoka pai kwamango futi saka ndopayamira chikwira makomo adzokeswa kumoto saka pazoita cheki patarisa mapepa abva kukoti taona pasina bepa riri kutaura kuti
ndakatonga murume uyu zvakadai zvakadai riine chidhindo chidzosera kuna chaiva foti ndizoikuti kwamuri ndosaka kuti aiva dzokera nedebe rani rako futi kukoti unonodzindirwa zvinge zvichiratidza kuti zviri kubva pai muofisi yakadhiya kuti muofisi yamambo saka ndomadina zvakaita izvozvo wangu yakavhira ainongogara asi tiripo ndekekuti pepa iroreroka ndorinoda kuenda uko unondogadziriswa ndiochidzoka kunuku kutadza kubhadhara kwako ngokuti kana uine mushandi kamba wagara daya kana uchimupa $50 pamwedzi woerengoka agara mwedzi mingani agara makore mangani time zogaona imari yakati ndaifanira kumubhadhara nokuti waimuwashira waimuainira waimuikira wanga utori sekoke boy unofanirwa kubhadhara zvawakashandira zvinoenda kuryiwa nevabereki vako kana kuti namai vako zvandauya nazvo ndeizvi ndabhadharwa kushanda kwangu ndo zvatinoziva saka takati ngaiende nyaya yenyu mundogadzirisana mobhadharana saka murume wako haana kunzwisi akabati vatingarebva kufunda kuti saka munofanira kupuwa zvopemberi iko takaitonga kudhara titi webhadharwa vanotozviziva ende mutengo uriko mazuva ano wakati kure kuti iwe kana waihora $60 pasina chikafu inonzi times 2 vagara makore mangu anoti agara 2 years andinoona wagara 2 years ndo time zomanje pa2 years aifanira kuwana mari yaaishandira Because takayangoisa isi general sebakati mufanira kubhadharwa mari yakati ngokuti vanhu vagarawo nguva yakati saka vatozvara wako wakaramba wakapokana vakati handibhadhare mari yawandisa auya aiwa mushandi chete nyange ukatora mumozambiki ukauya naye kunoku anobhadharwa usati ndokuti namutora mumozambiki anotobhadharwa mari yawamutaurira ndo yaunotomupa baba murundo ndimi chagadzirwa pepa renyu modzokera naro handizvereikoko pepa ravo wodzokera naro nyaya yavo woenda koitirika futi ikoko nemukomana ini nyaya dzakana dzambiri kuonekwa ndikuita ndikona nyaya takatoka chikura makumbo ndeimwe nyaya awane nyaya imwe yekuti mwana wavo ndo vachikura makumbo akawatuka vanoita vakaitana kii pakutota kuti nyaya iyo yemwana iyo ndeimwe nyaya hazvine izvo vanenge vari kutaura hazvizere baba nyaya wachikwira makomo yatezvarai yakanga ndianererwa ida chidhito then yauya kuzorepotwa nemwana ndeyekupetipenwa kwaitwa nemurume wake sei iwewe uri kushungurudza baba wangu sei uri kushungurudza baba wangu itai kuti muikidhiro nyaya iyoyo ipere amwana kugwanya kuti ipere kunge mimi wacho makabatana muchiwirirana kana pasina kuwirirana haidzoki bheki kana yanzi iri kuenda mberi iri kutoenda mberi sezvaanga iri kutoenda mberi haisi kudzorwa mashure ndokuti hatidi kungunumidza undi hatitongi nokudzvanyiriba toda kuenzanisa nyaya mairi ifambe iri mairi yakaswatuka kutera kuti vari mberi vari kumusoro wakaitarisa sonbaona handiti pakati yakambonzi musi wakati ko pakati yakanzi musi wakati ko apa yakazofamba sei judgment kana majestit anenge akutaura kuti iwe uri nhubu munhu anonzi weuri uri nhubu pakuronga kwako
saka taakukuchaja zvakamira zvakadaro kwanga wakuchajwa neuku zvinhu zvinenge zvareruka kupinda kuti unotaurirwa kuno pasi wakuchajwa nevari pamusoro vanokurerutsira hanitika ndodera kuti ndizvo kana teto wangu manyatsomuvisa zvakareva pane enquire yamuri kuda kunyatsomuvisa amusovetanga ini kuona kwandikuita vana vari kuita ava ndiri kuona kuti pfungwa yavana vane pfungwa yekuti dai watora murume wachichokundida maona ndikuita ingezi yababa iyi yakatonga ikatatiro yapera mwana wacho aushunguruta murume wacho aushunguruta saka ndiri pacho ndaiti dai auya amunomudai anyatsokudzidzera nokuti muonera ndiri kuitawo baba mwana wababa ravo riri pamwe nababa wakashandisa baba wachida kuramba murowa baba ndiye akashanda saka izvi mwana waye akuchiprotecta baba wake manje kuti zvamama zvaita asi achida kuprotecta baba auchishungurudza saka anodiwa mudare murume wacho zvegaitidaro pamataura pangori pakatinakwe asi tichitarisa mani inini ndofunga ndataura ndiri kuti handinasaigira ndiri kusaigira ndiri munhu ari pakati nepakati ndinoda kutora nyaya senyaya murume wenyu kuti iwewe ugare uende kubasa makatadza kupirirana ubva wasumuka hako ndobva waenda kutsvaka basa ndobva watanga kuzvishandira pawakatanga kuzvishandira akakufonera here zvine rudo kana kuti akakufonera here zvekukushaudza kana kuti akakufonera here zvekuti usatretenye baba wangu pane zvauri kuita endawo dzikise nyaya kubva kwaanga izi anditi inini somunongoshungurudzireko atofana atodaro somunongoshungurudzireko zvakawanda ngakutoti yanzi kuti tiwirirane kana kuti kana tinozogara nemendo nowedzedhibanyaiyo ndotiwirirane tikati aiwa kuti nyaya iyi bva mamboka baba wako ngawachiende kunani wautaurirane nababa wangu wowirirana inini handina ndimwana handikaza ndingakwanisa odini saizi oramba achifona kumaturu achipopota ye aufunga ndikutaure muri kushungurudza ubongo maizvezvizvi makawaendesa ukoti ukoti kwacho hamuna kuatenda ndingotaura zvinhu zvakawanda zvetinzani zvakutondinetsati noti ndandakuona seunge ukoti kwachona anga achitoziva kuti ndetirekanonga noti dai aitozondinyazo ndetirekanonga uye havana pandichamboatenda koti saka kunokuva ichiitai kudaro zvaitikupei muzango mobva kuno moenda kukoti akaripota nyaya kukoti ndimi ndiye akaripota nyaya yayo saka munodzoka futi ikoko hamuchaendi kuna chikwira makomo munodzoka futi turi kukoti wekoti ndo achabvisa dhoketi ravakarisikirwa riri pasi kubva kuti nyaya yako iweyo takaitonga musi wakati yakamangarwa nanini akati zvakati saka unobvumirana nazvo here ndauya kuti nditi nyaya yaakataura hazvisizvo ndauchida kuti murume wangu wacho apa iye wemene motaura zita rake woshedwa mapurisa saka aripo anotumirwa samanisi chikoni kana ushedwa ubva auya motaura nyaya yenyu muri pamwe chete ende musataure makawiga izvi voisi remukoti rinofanirwa kusimudzwa kuti uyu murume akandidari saka ndauya kotaura nyaya iyi ngoti ungatarama
hapana chinonzwika. Mukona kutaura voisi renyu rakasimuka semuri kupopota, asi muri kutaura munhu wese anenge akagara mumba ino wese akagara achinzwa kuti munhu ataura poini, uye ataura poini. Saka zvinoita sei? Pane vanobatsira mukoti memeja siti atonge ega mhosva, anongopuhwa zvabva kutongwa nemakurukota ako isi tikagumapo. Saka jaji ndimakuziva handimazvo mupatara makadzikira mapepai parawanza zina chidzindo irani saka zvauro ndombiwa nechidzindo todzoka futi kuno kuti ndiso toenda kukoti. aiwa iri pepa rakasainwa nahurumende pamusana nemutano zviri kuitika apa ndezvekuti vatyira makomo pavakatongwa panapa vakati ivo havana kuirana nemutongo ndichibva ndavamirira judgment ravo vachibva vaenda naro kwamajistrate. Vaenda kwamajistrate havana kukwanisa kudzoka kuno nejudgment yekwamajistrate kuti majistrate akatonga nyaya iyi achiti kudii. Iye ari kungoti ndakanzi handina mhosva, asi mapepa auya nawo nhasi mapepa ekwachimwa murombo ekubva kuna loya wake anga achitaura macharges aanga achichajwa iye, asi pasina mapepa ari kutaura mhosva yakatongwa. Saka ini ndamuti munoenda mondopiwa judgment namajistrate kana makapinda mudare kuti akakuti iye hamuna mhosva papi uye akati ane mhosva ndiani, ndo mapepa atinoda patinozosangana padare rinoteera, ndo mapepa atinoda kuti muuye nawo kuno. Saka ipapo panzwisisika. Then ava wazouya neyavo yekuti inini mushure mekukai zvese zvaitika murume wangu akabva atangawo kundityisidzira kuti iwe uri kushungurudza baba wangu nekumupinza mudare, iti withdraw nyaya iyoyo. Zvese izvozvo yatova imwe nyaya yakumhangara against murume wake anofanira kunga ari iye anouya zvakare kudare kuti atsanangure mamiriro eukama hwake neuyu, kuti vanhu havachiri vese here kana kuti havasiri vese, ndokuti nyaya idzo isvike pekuti yaenzaniswa. aiwa kana makuona yakadarisoka zvikuratidza kuti guru kunzvemukadzacha kana akutaura shoko raari kutaura zvikuratidza kuti mukadzi haachadi. Saka akuti iwewe chidhirowa nyaya usanetse baba vangu. Ibhoyi waishanda asina paid, akasenzera mahara, iye ainonzi fohoro for nothing, ndo yaakashandira. Saka murume wakuti chidhirowa nyaya yako umusiye baba vangu, hachimaona. Saka tati isusu manje ava ngawadzoke watinyatso pasi naMajor Street wobva wamutaura kuti dambudziko rangu rakamira rakadari rakadari, nyaya yangu inoitwa sei, senyaya yanga aenda uyu kumusoro. Saka murume uyu ndoita sei, Major Street anomutaurira wobva amupa agreement, dzokera futi kwamambo unotaura akamira wakadari, ndigoni kudzoka nemuromo. Chitsamba tati d ngouya nacho tiri kuerenga tsamba tobva tamutaura murume wako ngaasungwe ngauye mudare, totomutonga, tamutonga tomupa mutongo munomu. Kana arwisana nazvo tochiti Major Street tambira upedzise nyaya. Ndio zvitete amusoro amene maonero angu ndikuakeka ndikanaka kuona panyaya yakatongwa musiya maza yakauya kachira makumi kutongwa nyaya haina kutongwa ichinchi nyaya nde azizve haina kutongwa nyaya yekuti ndeawa avo vauya nenyaya yavo nhasi yekuti vari kutambudzika nani nemurume wavo. Murume wavo chindaifana kuti atosunga achiya muno mudare
kana yazotadzika muno avazogona kutiende pamejazira because yamejazira ati mwana mejazira ndenyaya yakatotongwa pautano yepachikwira makoko mayakomangara ndemurume mayakomangara here izvi ndikuti mukatenderera saka ndiri kubata apa neapa ndinokukunoti nyinyi kana yakadaro takaitonga muno inoramba ichidzokorodza sei iyo yakazopita umo ndau yakomangarira murume wangu ndozvitoripo murume wenyu anogara kure maningi otumwa purisa rinoenda kosunga murume wenyu mopuwa zuva redare mouya murume wenyu agera handimona imi mowacho hamui mega munototarisa wabereki madzitete guru wana mbuya handei monzwo dare rangu ndiri mwana wenyu ndine mhosva ndakatadzira murume haachandidi kurambiwa kwenyu haisi mhosva wakawanda vari kurambwa asi vanobhadhariswa munhu iye kana usingachadi mwana wemunhu wamushandisa mahara saka iwe timubhadhara ndo mutemo wedaro handimanzwisa daira kuti kana iri yekumhangara mapurisa ari muno vanogona kufamba pasamanisi mumwe wodzoka mouya zvitaura izuva baba kudaira kutirai akumirira musateti vati murumeitiuya ne murume nehama dzenyu kana vana baba munini venyu varipo vasazokura sei nekuti ndo vachadya mari dzacho